The Hallelujah Revival Chorus invites you to their 6th album launch entitled Father We Praise You. Their album launch will be held at Mandara Seventh-day Adventist Church on the 12th of November 2022. Please do invite a friend, do invite a neighbor, and tell everybody. Hallelujah Revival Chorus, pure inspiration. Makadi vanhu vaMwari toda kutenda Mwari. Pfungwa dzangu dzabva dzamhanya kutsamba iri kuna Johani. Jesu asvika papule paBhesaida paya maparangari. Handichaiparidziyo tichataura imwe, vatinofanira kuti tiitaure iyoyo. Handiti pakaporeswa murume wakanga agara makore mangani? 38 years. Paigara vanhu vaitorwara paya, vanga vatowana makore varipo. Vari Jesu ndokupinda vaitomuziva kubva pakana paya pawainika. Pakatosvika kana Jesu ndiye ari kusvika.
pakatoitwa nharo, vamwe vachiti ndiye, vamwe vachiti haziye, vamwe vachiti step yake yachinja. Akananga pamuchinda we38 years, akandiita zvaakaita, akasimudza muchinda uya. Vanhu vakatodziura. Muchinda akatobuda, navadzidzi vakaenda. Varwere vakasarapo. Muripo here vamwe? Vakatosarapo, vamwe vakutorwa vachidescribirana maporeserwo ake. Vamwe vakati watakasimudza gumbo rorudyi, vamwe vakati nema asimudza roruboshwe, vakatorovana vakawedzerana urwere. Ranga riri bofu rikawedzerwa mavende. Iye akaenda. Pakangoshayikwa 1 aida akangotanga gwegwo kuti musandipfuura tenzi. 1 aida akangoti zvamaitira uyu ndiitirewo. Nokuti ukaverenga Jesu paisifamba, Bhaibheri rinoti waisiporesa guta rose. Varwere vaita kutondotsvagwa kumastreets vaiporeswa. But asvika pavari concentrated varwere vacho. Ichechi yavarwere ndokundowedza 1 ndokumitira nyasha. Ndokutokumbira zhira uye aporeswa kuti tipindewo. Munhu achitogwesha negumbo achidzura aporeswa. Bofu richiti ndibatawo ruoko ndisagumana naye. Aende abude. Asare nestory without salvation. Kusara nenews asina kuponeswa. Tinozviramba nezita raJesu. Unogona kuenda nenews panapa yepake meeting pano. Dzapakasotwa. Vari kuvaka ogani aridzo. Ndatikumbira sati abva panapa. Tingochema pamberi paMwari. Titi musandipfuura tenzi. Jesu akapfuura napakati pavo. Varwere vachimupa nzira. Umwe ari kubvunza vanhu vapo vati vangani, iye ari ekandida vana kubhabhatidzwa vanhu. VaFarisi kwakuti ako muno wasumudzirei nhoo yake nesabata waisumudzirei. Shura rokuponeswa harisi kuruona. Vari kuona nyaya yemeti yasimudzwa yenhoo. Ndo chikwata chakazomurovera kane Friday. Tichichoita chopu kuti hatidi kuvirirwa nezuva tichiri kumurovera. Vachida kukurumidza kumurovera vasati vaputsa sabata racho. Crucifying the Lord of the Sabbath. Yet very careful not to break the Sabbath. Amupa vana vaMwari. Shura ravasimudzwa hasi kuruona. Shura zvachitopano umwe haendi naro kumba. Kuti atori pakaponeswa vanhu. Anosara akabata maravhuza enyaya. Ndo muchinda uya wapa 2. Pana Jowanika. Mvura yachinjwa kuita waini. Mirako yake chaito mudetsa pazvanzi zvaitika sei pamutambo apa kuti munopa waini inonaka pakupedzisira. Haatooni kuti pane shura kuti chinotonzi waini chacho chabva mumvura. Hazvivoni. Unongoona kuchinjaniswa kweinonaka yauya mberi. Ndozvari kuona chete. Mwari atibatsira danda ndiri bofu ratoka. Pandaibvunzwa navaFarisi uya wairwara danda ndirini. Paiti wasimudza sei nhoo? Ndavataura kuti ndasimudza nhoo iko zvino. Why? Because now I can. Amen. Pata ndisingagoni, mamusina shungu nazvo. Ndatogona kuisimudza. Ndaisimudza now because now I can. Now I can. Amen. Adingadi kuti tipedze sina kutaura nyaya nepassion nayo. The power of any church is not in its sitting capacity. It is in its sending capacity. Masoja agari mubharaki. Anotrainwa mabharaki. Or discharged for duty. The world is waiting. Go ye therefore. Go ye therefore.
chapter 15 yaLuke. Kana pane nguva ino unoita kuti Mwari aite sokurasa pfungwa dzake paevangelism. I want to timbopfuura panyaya mbiri dzedzi then tobva tabata mweya wacho topenga wotoenda. Chapter 15, the parable of the lost sheep. Then I got paraphraserawo. Chapter 15 verse 1. Tanga pa verse 3. Zvino wakavaudza mufanidzo uyu achiti, Yes. ndianiko kwamuri una makwai ane 100? Kana zvitonzi ndianiko kwauri pamuri apa, including inini, ndiani une pfungwa dzakadai idzi? Hapana, dzinongowanikwa mupfungwa dzaMwari. Akatarisa mutadzi nokutsvagwa kwomutadzi kuti auye kumuchinjikwa. Ndiani pakati penyu? Tarisa ari pero nomuzokuda ndiwe. Muchazvanga tapedza kuverenga ndimai hapana, ndiMwari chete. Kachida kuita sai anotsvagwa uyu, kutobatana nepfungwa dzaMwari. Then you can become one in his person. Verenga munhu waMwari. Ndianiko kwamuri una makwai ane 100? Una makwai ane 100? Akarashikirwa nerimwe ravo. Oh yes. Ungasasiya makumi mapfumbamwe namapfumbamwe murenje akavatevera rakarashika kusvika ariwana. Kana ariwana unoriisa pamafudzi ake. Yes. Achifara. Yes. Kana asvika kumusha unokokera shamwari dzake. Yes. Navakidzani vake naye. Yes. Akati kwavari, farai neni nokuti ndawana gwai rangu rakanga mira zvako munhu waMwari. Chibata pate kupedzisira. In a minute or two. Here's the scenario. Gwai 1 ndo rarasika. Osiya 99. Ototsvaga 1 ende kutsvaga kwacho hakuna probability kuti unogona kurishaiwa. Mutsvagi ndiMwari. Ndokubva ariwana. Inzwai katreatment kari kupuwa rarasika. Ndorogari kutanga kuiswa pafudzi. Pasina kumbomhara, risina kurasika. Hamupo. Pariri kufambiwa naro, Mwari anoda mutadzi. Pariri kufambiwa naro riri pafudziso. Riri kusangana namamwe asina kurasika. Harisi kufila bhedhi, riri kutopozera asina kurasika. Kuti ndopatava kugara apa, pamusina kumboinda imi. Waita number 1 here, kuti ugare apa. Warega kudya munda masabhuku here, kuti ugare apa. Qualification yekugara apa kurashika. Mwari anoda mutadzi. Riri kufambiwa naro gwai, asati zvatanga kupenga kwaMwari pamusoro pomutadzi. Rasvikiwa naro gwai remacho. Ari kutenderera naro kuna mamwe. Mamwe ari kutoda kuinda mumafudziso nzaiyozvo. Manga mutingova pano kai. Apo panogara vakanga vaenda vadzoka. Ari kuti vashandi uyai timboinda kuna, by the way, ari kudanira hama dzake kumutambo. Mutambo wechijudha uitwi pasina chinofa. Mutambo wechijudha. Ari kuti maservanzi endei kuchirugu chamakwai. Tindotsvaga tingavuraya, hamupo waMwari. Dai ndanga riri gwai riri pamafudziso. Kana waisitinetsa, ndaitendeka iwe, ndaiguma mudhara pashaya, kuti mutambo unake. Ndewanguka mutambo uyu, handiti ipati yangu. Ima muzima marasika, ndindandarasika. This is my party. Ndoda iro renyanga iro. Ndarife kuti vanhu vaje papati. Makwai akasara ari 99 kuti. Hamupo. Asi nyaya yenhamba inoda Mwari. Akasara akatoshota. 1 rafa, riya rapemberegwa, richiti kwapati. Ndokuzoburutswa pamafudzi. Ndokusangana namamwe. Rikamauza musajairira nyaya iyi, ndinokurashika. Ndikaenda futi kunopa umwe. Verenga munhu waMwari. Mufananidzo wepiri unondinakidza ini. Unoti chii? Parable of the lost coin. Ndoupi mukadzi? Vana mai muri pano ndoupi? Une dhirakama. Dhirakama. Ane madhirakama 10. Oh yes. Kana akarashikirwa nerimwe, ungarege kutungidza mwenje. Yes. Akatsvaira mumba.
akatsvakisisa kusvikira ari vanhu wana. vaMwari wobva adana vanhu vashamwari futi andika. Kana ari wana Yes. unokekera hama dzake navakudzani vake naye akati kwavari, Yes. farai noni nokuti ndawana dhirakama Apangufa. rakanga rakarashika. Wanga ne 10 cents. Parasvika sendi. Wotora 5 cents undotenga drink kuti vapemberere sendi. Panga pasina mwenje ka. Ndokundotenga candle 2 cents. Madrinki 5 cents. Papasara 3 cents. Richifiri ndo rakanga rasikaria. Papasara 2 cents. Ndobva tazogumana nesendi rasikana pazenda 3. Zvitaurana zviri muhomwe zvikanzi mapona vamwe vaindi nemhaka yangu. Church, shungu dzaMwari kutsvaga mutadzi kuti adzoke. Danda tinenge watapinda pamufananidzo womukomana wakarasvika. Atakazorayirwa mombe. Giriki inoti sitos. Kwete ngombe yakakora asi yakakodzwa. Pane type mbiri dzengombe. Iyi yakakodzwa yana kukora. Yangokora ndeyakora yoga. Yakakodzwa yakatanga kukodzwa pakarasvika mukomana. Ichigadzirikwa part yokudzoka kwake. Mudhara pakaenda akaenda. Preparation yepati ndopa yakatangira. Zvikanzi chitoikodza imombe. Ikodzerwe pati. Birthday rasupervisor rikapfuura hapana chakafa. Birthday romukomana mukuru rikapfuura hapana chakafa. Birthday romudhara rikapfuura hapana chakafa. Zvikanzi murumusaibata itisitosi yakakodzerwa pati yomukomana. Keki rikatogadzirwa rekanyogwa welcome nezita romukomana. Mudhara akagara pagedhe akafenza praza akatunga kana risina kufenzewa ungangopotsa auya nepandisingaoni. Fenza imusiye chigedhe ndigarepo necheya yangu. Ndakatarira unodzoka. Vana vaMwari ndoda kutaura. Go there for the reason why we live. Takusendwa kunyika. Amen. Bhaibheri rinoti tarei chava nemuswa makumi enyika. Pamusoro panotanga waenda. Vazhinji vanongonamata Mwari vaineni. Haitangiri ipapo vhesi. Inotangira pamusoro. Kana waenda ndichava newe. Hapana kambani inokoresa vashandi vokumwe. Hazviiti ukaziva dheti rokukora kwamaticha. Choro ukandomira pabhengi wakaisa bhilo 3 tsvuku, green neblue. T-shirt yezimu tairi vhesi. Wotonyika mavoko muupfu hwechoko kuti uitewo saticha. Wondomira paqueue saticha. Uchinyaradza mastreet kids saticha unojaira kunyaradza vanhu muklasi. Wondomhoresa tena noruoko uchifunhira norumwe. Danga mazuva kunyora ma-withdrawal slip. Woita kuprinta withdrawal slip. Uchiandarana nerula. Womupa. Iwo usiri teacher. But wakapfeka saticha. Usingasenziko haibudi mari. Unogumana kuchitokiswa nzi uriwo fraud. Vazhinji vanongoda mapayday yaMwari. Kana zvonetsa makati muchavanani. Pamusoro pakati endai naizvozvo. Then I'll be with you. The fact yokuti uri bhasika. Haungondomiri paMwari mebhazi rekambani. Kundopa nemumwe mabhazi pana. Azvibviri kuita muzupu unopakara. Kuti bairai umu. Fainai. Azvibudi. Mwari akamirira kubhadhara vake vanoenda. Amen. Mwari atibatsira mofu. Doti namatire sangano. Hakuna zvatinoraramira kunze kwokushandiswa naMwari to depopulate hell and populate heaven. Terrifying the devil and glorifying God. Mwana waMwari pana chatoraramira kunze kwokudanira mutadzi kuti auye kuna Kristu. Kunze kwokudana mutadzi kuti auye kuna Kristu. Ende kana tazviita izvozvo Mwari atatenda mabhizinesi edu. Atatenda kupenyu hwedu. Medical aid yokamani kwenye hairapo pa next door. Zvese zviri muevangelism, package evangelism. Vangana kuti Mwari, in any way possible,
Mwari ndo mukuru weBrazil rinonzi nyika. Vese havazoendi kundosakura. Vamwe vanosara vachidzinga huku panokuyiwa dovi. Asi vose vanosevenza. Vamwe ndevokudhaya mvura, vamwe ndevokurinda makudo. Mukurinda makudo ndokunongwawo kwehowa. Zvatozoona semabenefits mubhadharo webasa. Amen. Vangani vari kuti Mwari ndibatsirewo. Ndingasaparidza papulpit, but I want to live for you. Amen. I want to live for you. Ndiendewo nenzira yamuchandituma nayo. Kumbira munhu waMwari. May you dispatch us and send us. The world is waiting for us to call them to the cross. Amen. God bless you. Amen. Simudza ruoko rwako. Ngatinamate. Baba vari kudenga muzita raJesu. Ndakufara nekutenda. Sekutaura kwaita muranda wenyu. Vamwe vari kunoenda kumaturi vachinotswa. Vamwe vachidiridza mugadheni. Oh yes. Vamwe vari kumunda. Vamwe vachipfigira mombe. Vamwe vachitsvaira pamba. Vamwe vari kubhodho vachibikira vamwe vachirima. Umwe noumwe padzoro rake. Amen. Maoko akasimuka. Nyorai kurevesa muzvanza. Amen. Kuti zvanza izvi zvisashandiswe kunyora zvivi zvomuvhu. Maita Mwari wokudenga. Amen. Toda kumutendai. Amen. Uwe mufaro wedu muzita raJesu. Amen. Wa
penye ndangande ndiri mochete mandine urombo yeni moyo wazatane pasi moneso zondorenyi kuneni madonwe one penye Soko kone muluwese kana kune abo
Hallelujah Revival Chorus invites you to their 6th album launch entitled Father We Praise You. Their album launch will be held at Mandara Seventh-day Adventist Church on the 12th of November 2022. Please do invite a friend, do invite a neighbor, and tell everybody. Hallelujah Revival Chorus, pure inspiration. Kwasarangu wa soma Jesanoya, kwasarangu wa soma Jesanoya, kwasarangu wa soma Jesanoya, kwasarangu wa soma Jesanoya, tiende Jesu ndiye ishe wao, kumbira wanopiwa, wanochaka wana wachitenda, kuti Jesu ndiye ishe wao. Tiende kudenga, tinaona mawanga mumawoko Jesu ndiye ishe wabo, kumbira wanopiwa, wanochaka wana wachitenda, kuti Jesu ndiye ishe wabo. Wasara kudenga, tinaona mawanga mumawoko ake. Wasara kudenga, tinaona mawanga mumawoko ake. Kumbira wanopiwa, wanochaka wana wachitenda, kuti Jesu ndiye ishe wabo. Kumbira wanopiwa, wanochaka wana wachitenda, kuti Jesu ndiye ishe wabo. Usasare kudenga, tinaona mawanga mumawoko ake. Usasare kudenga, tinaona mawanga mumawoko ake. Usasare kudenga, tinaona mawanga mumawoko ake. Kumbira wanopiwa, wanochaka wana wachitenda, kuti Jesu ndiye